Masvirirwa ndakaitwa nabhiridha wedu ndakaita kunge ndichabuditsa chitaka. Ko wekwangu Bhururu aiziyei? Mukomana wangu munhu akanga asiri romantic. Kazhinji ndaitiraya kumudzidzisa chinonzi rudo, asi waitoona kuti pana pandiri kutambisa nguva. Zvese zvakanga zvisiri maari. Aigara akandisiya pashara. Chinonzi kutunda ndakanga ndisingachiziye. Aingoita hake hwejongwe 2 minutes kukuru otodzika zvake. Aindisiya bhinzi yangu ichifita-fita. Ko ndaiziye kuti ndoshara yacho. Rimwe zuva pamba pedu pakauya mabhiridha. Mai vangu ndokundisira matomu ekunge ndichizosara ndichibikira mabhiridha musi uyu. Sezvo mai vangu vakanga vari business woman, vaifamba kwese kwese vachienda nebasa. Asi panguva iyi pfungwa dzekusvirisa dzakanga dzisati dzandibata. Ndini uyu zvangu ndiri kutsvaga hangu zvekuti ndibikire mabhiridha. Munongoziva mabhiridha anoda sadzazve. Ndakaribvunga rinozi sadza kuti ndiendesere zvangu mabhiridha angu. Wedu ndakasvikira bhiridha akazorora zvake pakamumvuri, akapfeka shoti. Zvinhu zvake, zvombo zvake zvairatidza kuti akanga akazviyanika hake semunhu akanga asina kupfeka pendi. Ndakashamisika ndichisvika ndichiona akarova kadhashi akarara zvake pamumvuri, ndigoona rino zidema-dema rairatidza kuti rakanga rakasvika uye rakaguta chaizvo. Ndakarohwa nehana ndichiona mashura aya. Ndakambomira 5 to 6 minutes ndichida kunyatsoona kuti chii chichange chichiitika apa. Wedu rakanga riri ziguru, asi rakanga risina kumira zvaro. Zvakandiratidza kuti apa paita hongofa yerume apa. But nyadzi dzakanga dzondibata. Uye inini wacho ndakanga ndatopera basa kudhara. Ndakatoimagina yatouya iri mukati mangu ndo yandaitsvagazve ishi. Asi nyadzi dzinokunda rufu wedu panguva iyi ndakanyara, ndakashaya kana pekubata. Ndakazongowazunza hangu ndichiti nguva yechikafu yakwana ndakuigira chikafu semunhu akanga asina chaaona. Ndakasiya hangu mabhiridha achidya ndokunodzokera mumba ndakufunga. Wedu ndakafunga kuti ndoita sei panapa apa, nyama dzangu dzakanga dzisatonzwa zvakanaka. Ndanga ndakutoimagina vari bhiridha zvavo vari kudya muriwo. Ko chaive chikoneso chei semunhu akanga agarisawo uye munhu akanga asingaziye kunyatsosombonywa zvakanyatsoti tsvikiti. Yo guys, ndakazongonyebedzera hangu kukotama kuti wandione, asi panguva iyi bhiridha airatidza kuti munhu akanga achitokonzentreta hake nebasa rake. Sezvo ndakanga ndiri mwana havana kuziva kuti ndakanga ndiri mwana pamakore, asi pakurohwa zvino ndakanga ndachimbuya chaicho. Wedu ndakagaya zano kuti ndoita sei. Ndakaenda zvangu kuna bhiridha ndokunyebedzera kuti hapana here zvimwe zvamuri kuda kuti ndinge ndichikubatsirai. Sabhiridha akangotarisa zvikanzi waita mudiki zvinhu izvi ungazvigona here. Ndakati ndabva zvangupo ndobva ndaenda kunogeza. Ndikati panapa rega ndichirohwa kari kabhamushoti. Ndobva ndanyatsopfeka nekagofu out. Ndobva ndadzokera kuna bhiridha. Ndikati kokumba munogara nani mune mukadzi here? Baba vai vakanditi handisati zvangu ndaroora. Wedu hana yangu yakarohwa nehana paya. Ndo pandakaziva kuti zvangu zvakanga zvaita. Bhiridha ndinogona kungowahwina. Sezvo ndaingokura ndichingonzwa kuti akomana mabhiridha anogona kushandira mweya. Wedu pfungwa idzodzo ndo dzakangosimba dzichikoringa mumusoro mangu kuti ane madyira vanoita sadza ava bhiridha zvishuwa anogona kushandira mweya. Wedu ndakazoti ndabuda zvangu ndokunotsvaga tuhuni kuti ndiite sei ndizobika manheru. Ndo pandakadeedzera bhiridha ndikati, bhiridha, pano paita zinyoka, bhiridha. Bhiridha vakauya vachimhanya zvikanzi iri papi. Ndikati yaenda nechipapapa, iri rinozinyoka zihombe. Ndobva ndatoti ndakutotya panapa, ndakutotya ndiite sei nditakurei. The more yavakanditakura vachindisumudza kuti wabva ipapo, ndo the more yandakapinza ruoko rwangu mubhurugwa mao kuti ndinobata muzvambarara. Pride ndakaisiya pasi. Ndokubata rino zvimukwizha zvizvambarara. Wedu pandakangoribata ipapo rakabva ratotanga kutogwina kuita saini yekuti munhu uyu akanga agarisa. Asina chaakanga amboluma. Bhiridha vaya havana kuconcentrata nekunditakura wakabva unondisiya pasi. Zvikanzi mwana iwo unondishurira.
weduwe ndakangoona ndakotamiswa pamuti ndokutanga kurohwa sine wedu. Hapana akataura nemumwe panguva iyoyo. Weduwe beche rakarohwa serichapopota. Bheridha ndakaona sezvino wakuita kunge wakupindurudza maziso. Ndakabata muti. Gaizi, musango, kusvirirana musango kunonaka. Ndakanga ndisingazvizivi kuti kusvirirwa musango kunonaka kudaro. Ndakazongoti rino bheridha ndokuti tumvura tuyatsako. Ndakanga ndatoshamisika kuti ko chakanga chiri chii. Yezvo ndagoziva kuti ndokunakirwa kwacho. Bheridha wakazosimbawo vachikoirira nekumashure kudzimara munhu akutanga kungobowa achigwina ndedza. Takazongotarisana hedu ndokuwakisa iwo ndokundikisa ndokudzokera kumba kwatakaita. Chemusi uyu weduwe ndakanyatsorara hope dzeumambo. Ndakangorara ndichingorota varivo bheridha chete vari kundiita hochi chevanhu vakuru. Guys, I love you all.